Pamusoroi, tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika Dzevatema. Muchirongwa chanhasi, tinoda kuendera mberi nehurukuro yatakatanga muchirongwa chapfuura. Hurukuro yemashavi maviri atiri kudaidza kuti dzviti nendau. Muchirongwa chapfuura, takatarisa kuti shavi redzviti neshavi rendau rinopinda sei mukati mematare evaShona. Takanga tiri kubata zvekare nhaurwa yenjiti, tikabata zvekare nhaurwa yeshumba shanu rinodaidzwa zvekare kunzi ngonyama. Regai nditaure ndichiti nhaurwa yatiri kuita yemafuko yatiri kupinda mairi nhasi yekutenga mafuko inhaurwa yatingati pachirungu iri controversial. Hakuna kuwirirana kuriko panhaurwa yemafuko kuti mafuko tinomatsvaga panguva ipi. Ndichazoda kuzozvibata izvozvo zvakamira zviri zvega kuti mafuko tingamatsvaga panguva ipi. Asi tisati tasvika ipapo, regai nditaure pamusoro pemafuko maviri aya, renjiti nere Shumbashanu, kuti pachirongwa chino chandinoda kuita ichi ndakangonangana nemafuko maviri iwawa, nepamusoro pekuti mafuko maviri iwawa ane zvaanokonzeresa kana tikamatenga nguva yawo isati yakwana, kana kuti kana tisingazivi kuti tine ndau here riri patiri, tine dzviti here riri patiri, tongotenga mafuko aya. Haasi mafuko ekumaira kutenga. Wakangofanana nemunhu anotenga fuko rerudzi rwechisena iye asina shavi rechisena pakati pake. Munhu anogona kutenga fuko reshavi raasina pakati pake zvingakonzerei? Zvinokonzera chii kutenga mafuko aya kana pamwe iwe usitorina ndau, usitorina shavi redzviti mumatare ako? Saka ndati njiti neshumba shanu ngonyama haisi micheka yokumanya kunotenga, ndiyo micheka ine matambudziko atinawo mazhinji mukati mematare. Micheka miviri iyi ndiyo micheka yandinoudza munhu kuti usamanya kutenga micheka iyoyo kana usingazivi zviri pauri, nokuti micheka iyi ine matambudziko. Haisi micheka yekumanya zvekare kutenga kana usina kuitwa chenura yakasimba. Micheka iyi haisi yekumanya kutenga nekuti uchazovenga chivanhu, uchazovenga midzimu, uchazovenga matare, asi uri iwe wakazviparira wega. Apa handisi kuda kutaura ndichivanda, ndinoda kukutsanangurirai zvakakwana kuti njiti sei ndichiti usamanya kuritenga. Haisi micheka iyi yekushongedza mumatare ako kuti munake. Micheka inonetsa, micheka ine zvimwe zvainomirira. Aya maviri aya, regai ndikutaurirei. Micheka machira anonetsa mukati mematare edu. Nemhaka yei ndichidaro? Ukatenga njiti usina ndau pauri, ukatenga ngonyama shumba shanu usina dzviti pauri, mune mandau akafa umu munzvimbo dzedu, asi dziri ngozi. Kune madzviti akafa munzvimbo dzedu, mamwe akaurawa, mamwe ingozi, mamwe madzviti aiuraya. Haasiwo madzviti atiri kutaura nezvawo, madzviti akapotera vakauya murunyararo ndo vatiri kutaura nezvavo. Asi kune vamwe vakauya zvisiri murunyararo, vakafira munzvimbo dzedu, vanongotendererawo varimo munzvimbo dzedu. Vamwe vechindau vakaurawa vakabva kuMozambique, nokuti vazhinji vari kuMozambique vachiuya kuzotsvaka mabasa kurudzi rwechiShona, vakashanda vakanyimwa muripo, vakafira mudzimisha imomo, vakazomuka dzave ngozi. Vamwe vakanoshanda ngozi idzi vakanodzisundira kana kudzisairira mumatondo. Mweya iyoyo inotenderera ine donzvo rekutsiva, asi inenge yakasungwa nemishonga yevanhu vakanoshanda kuti ngozi isanetsa. Varimo mumatondo, wochitenga njiti, mweya iwoyo uchaona fuko renjiti, uchateverera fuko iroro rechindau. Mweya wati kutaura nezvawo uchauya wogara wopfeka njiti nekuti nderedzinza rechindau. Vane ngozi dzechi Ndevele, mweya iri mumasango, vamwe vakafa pahondo vachiuya kuzorwisa nemadzibaba edu, vane mweya iri kungotenderera iripo. Iwe wotenga ngonyama, vanhu ivavo vanouya vopfeka ngonyama iya nokuti hapana dzviti kapa rapfeka nechekare rinogona kudzinga mweya iwoyo. Hapana ndau apa rafuka fuko iri nechekare rinogona kudzinga mweya iwoyo. Saka uchapfekwa nengozi, wapinza mweya yakaipa mumatare. Ndipo patinogara tichitaura kuti kufukidza mweya yakaipa, kufukidza ngozi. Kazhinji kufukidza ngozi kutenga machira asingadiwi mukati mematare ako, asi ari machira enjiti kazhinji neshumba shanu. Ndiri kuti zvakanaka kuzorodza machira maviri aya kana usina ndau, kana usina dzviti. Zvakanaka kuzorodza machira aya nekuti anoparira mukati mematare edu. Ndakamaona machira ane ngozi yakakura mukati mematare edu. Ndosaka ndati regai nditaure pamusoro pemachira yandakamabatanidza, nokuti dzviti rakafa rine hasha, rine shungu, rikaona fuko iri ipo pamusha pano pasina dzviti rinofuka fuko iri, rinongouya ropinda, hapana anoridzivisa. Ndizvo zvimwe nendau, rinongouya ropinda, munenge musina ndau rinogona kudzinga ndau riya kuti aiwa, pano pamusha pevanhu, iwe ibva. Ndipo paunozoona matare ako wakudzungaira, ndipo paunozofamba wonzi kune kwawakaenda kwawakanobetserwa, ndiko kwakashereketwa. Kunenge kusiri kushereketa kwaanenge akaita, asi kunenge kusina kunobatwa zvinhu nemazvo panhaurwa yemafuko iwaya. Nekuti ngatiregei kumanya kutenga mafuko atisinganzwisisi. Handisi kuti ndinogona, asi ndiri kukupai ruzivo rwandakadzidzawo pamusoro pemachira anonzi njiti, pamusoro pemachira anonzi shumba shanu ngonyama. Ndakaitawo rombo rakati nakei kuti ndiri murwendo rwokutwasa, rwokudzidza basa iri tokuti kutwasa. Ndakamboshanda ndiri pasi pambuya vechindevere vainzi Mancuve vari kuBulawayo. Ndakaita 1.5 years ndiri ikoko. Ndakadzidza zvakawanda pamusoro pefuko rinonzi ngonyama iri. Munotoona kuti akasiyana siyana, rineri rine red and black, rine zvarinoreva. Kunotova nemamwe anogona kuita black yega, ane zvaanoreva. Saka iwe ukamanya kunotenga usingazivi kuti ngonyama yauda kutenga yacho, nokuti ane mavara akasiyana siyana, unogona kutenga fuko rinoda kutanga raitwa chenura, rakatomirira zvimwe zvinhu mukati merudzi rwechindevere, kunyanya rinenge rine shumba yeblack pakati apo. Haripindi mumatare evanhu vasiri kutwasa zvekudzidzira kurapa. Unofanirwa kuve uchiziva nhoroondo yakakwana yemachira auri kuda kushandisa mukati mematare, nekuti tine dambudziko remweya yakaipa inozouya ichipfekera, wozofamba pano neapo wonzi une mbereka, pano neapo nembereka, mweya woramba uchingobatwa mumatare ako. Woti ko mweya uyu hauperi nemhaka yei? Pamwe unenge une fuko wakafukidza kana mhepo yakafukidzwa machira, haa unotambura. Zvakanaka kana ukariita jira iri njiti kana shumba shanu, pakasapinda mhepo, akasapindwa nemhepo dzakaipa, nokuti unenge unawozve mumatare ako, pamwe uchitombomafuka, ndipo pane tsaona yakanyanya, pamwe uchitombomakanda fodya, uchikandira mhepo dzakaipa dzafuka mafuko ako, ndo dzawakukandira fodya. Machira asina tsaona zvakanyanya, hungwe, retso, anova mafuko anotyiwa nevanhu, asi mafuko iyayo haana tsaona zvakanyanya. Aya maviri aya mafuko ane tsaona yakanyanya. Zvinoda kuziva mafuko ari mukati mematare ako, nekuti uchatambura ukazoti n'anga dziriko hadzichagoni kurapa, dzakubira vanhu, asi uriwe wakaisa mhepo mukati mematare ako. Chero paunopiwa ruzivo nevamwe, chero paunokurudzirwa kutenga mafuko kun'anga, tambira pamafuko aunoziva. Mafuko ausingazive, machira ausingazive, chimbosiyana nawo kusvika mudzimu wabuda wataura mafuko aunoda. Ndinogara taura ndichiti rega ndau ribude ritaure riti ndoda fuko rangu, unotenga njiti. Rega dzviti ribude ritaure riti ndinoda fuko rangu, unotenga ngonyama shumba shanu. Kana ndau risati rotaura, kana dzviti risati rotaura, nokuti aya mashavi aya haaregi kutaura kana aripo, haaregi dzviti hariregi kutaura kana riripo, ndau hariregi kutaura kana riripo. Ukatoona risingabudi richitaura, haripo, harisi rokufungidzira kuti sekuti shavi rekuvhima. Iri ndau iri rinototaura nezita, iri dzviti iri rinototaura nezita. Mashavi aya anokupa nhoroondo yakakwana. Haisi micheka yekumaira kutenga iyi. Rega shavi racho ribude riti ndinoda zvakati. Ndizvo zvinotibetsera kazhinji mumatare edu. Tisamanya kunzi panodiwa njiti, tisamanya kunzi panodiwa shumba shanu, nokuti kuzosvika kuita n'anga, ndichazozvitaura, hazvisi zvinhu zviri nyore. Haisi nhau yekuti ndabudirwa nhasi, mangwana ndatova n'anga. Mune zvakawanda zvinouya mukati mekuti munhu aite chiremba, aite n'anga. Ndichazokuudzaiwo, kutaurawo pandichataura rwendo rwangu rwokusvika pandakasvika. Chekupedzisira, vamwe vangabvunza kuti ko kana mafuko aya kati machira aya ari muchitoro tisati tamatenga, shavi redzviti harigoni here kupinda aya mashavi ane ngozi? Ko shavi rendau harigoni kupinda here mukati mefuko iri kana richiri muchitoro, iro risiri ndau chairo chairo asi iri ngozi yechindau? Regai ndikupindure ipapo. Mashavi aya haakwanisi kupinda pamafuko edu kana kufuka mafuko edu achiri muchitoro, nemhaka yekuti kana fuko riri muchitoro harisi mumatare. Kana chinhu chiri kuchitoro, chitoro harisi dare. Dare rinotanga pauri iwe munhu. Saka ipapo tangoti tijekeserane, tinzwisisane, nokuti vamwe vangati a kana fuko riri muchitorozve, ndau rikaona fuko iroro rinofanira kuenda kunopinda mufuko iroro richiri muchitoro. Zvatiri kutaura apa, tiri kuti kana iri ngozi haigoni kupinda ngozi pafuko riri muchitoro, nokuti harina munhu. Ngozi inotevera munhu, haingoteveri mafuko ese ese. Asi kana fuko iri rikazova nemunhu Asi munhu wacho asina ndau, asina dzviti, ndipo paanoteverwa nengozi dziya dzakashata. Harigoni kungoti ringonogara muchitoro musina munhu waringe richinetsa kana kushungurudza. Kana fuko richingova muchitoro harisati rava nemunhu, hapana ngozi ingateverera fuko iroro. Asi kana tangoritora wangoti nderangu, unenge watopinza fuko kana jira iroro mudare, makutevererana nemhepo. Saka hatingati kana mucheka mudzimu unogona kuenda kumucheka uri muchitoro, hazvigoni izvozvo. Mudzimu unozoti mucheka wangu kana paita munhu anotora akapinza mukati mematare ake, zvobva zvonzi mucheka uyu ndiwo mudzimu. Mudzimu uya uchitevererana nefuko riya kati nemucheka uya, nekuti wapinda mumatare. Saka kana chinhu chichiri muchitoro hachisi mukati medare remunhu, hakuna chingateverera mucheka iwoyo, hakuna chingateverera fuko iroro, nokuti rinenge risati rapinda mudare. Asi kana rangotengwa ratova nemunhu anoti, anoti iri mucheka wangu uyu ndoweshavi rangu, ndo mudzimu wangu, chinhu ichocho chinenge chatopinda mudare. Ndatenda. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makoni.